Tarisa, teerera uye urarame. Book 1. Kutanga naMwari. Nhungamidzo. Kwaziwa, uya udzidze pamusoro pavanhu vokutanga kurarama panyika pano. Zvinhu zvakaitirwa vanhu ava naMwari zvinotidzidzisa zvakawanda nezvake. Tarisa mifananidzo iri mubhuku dzvuku paunenge uchiteerera kukaseti. Kaseti ine zvidzidzo zvinobva mubhuku raMwari, Bhaibheri. Enda pamufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 1. Adamu nemhuka. Genesis 1 ndima 1 kusvika Genesis 2 ndima 14. Kuna Mwari mumwe chete, iye mweya, anoziva zvinhu zvose uye ari kwose kwose. Pakutanga kwaiva naMwari chete, kunze kwaMwari kwanga kusine chimwe chinhu chipenyu. Nyika sokuziva kwatinoiita nhasi uno yakanga isiko. Mwari akasika zvinhu zvose. Chokutanga akasika chiedza. Mushure akaita denga, makore nenyika. Akakakamuranisa gungwa nenyika yakaoma, miti yemhando dzose ndokutanga kukura. Akazoita zuva, mwedzi nenyeredzi. Akaita zvisikwa zvose zvipenyu zviri panyika nezviri mugungwa. Munhu ari mumufananidzo uyu ndiAdhamu. Ndiye munhu wokutanga kurarama panyika pano. Mwari akamuita kubva muguruva renyika. Akaita munhu nomufananidzo wake. Mwari akaita kuti munhu amuzive iye Mwari, kuitira kuti mweya womunhu uve mumwe chete nomweya waMwari. Mifungo yose yomunhu nezvido zvose zvake zvakapindirana nezvaMwari, uye akafamba naMwari. Mufananidzo 2. Mukadzi waAdhamu. Genesis 1 ndima 27 kusvika ndima 28. Genesis 2 ndima 15 kusvika ndima 25. Mwari akaisa Adhamu mubindu rakanga rakanaka kwazvo rainzi Eden, akamurayira kuti arichengete. Mubindu umu makanga muine miti yemhando dzose, yaisanganisira muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa uye nomuti woupenyu. Mwari akabvumira Adhamu kuti ape mhuka dzose neshiri dzose mazita. Kwakanga kune zvikono nezvikadzi pazvisikwa zvose. Zvakanga zvisingatyi munhu uye zvakanga zvisingamukuvadzi. Asi hapana kuwanikwa mubatsiri akanga akakwanira Adhamu. Saka Mwari akasika mukadzi somubatsiri waAdhamu. Mwari akaita kuti Adhamu avate hope huru kwazvo. Ipapo akatora rumbabvu kubva padivi raAdhamu. Kubva pambabvu iyi Mwari akaita mukadzi. Mwari akamuendesa kumurume. Murume nomukadzi vakanga vasino kusimira, asi vakanga vasinganyadziswi nazvo. Vaitaura naMwari sezvinoita shamwari. Kwanga kusino kusuwa, rufu kana zvakaipa munzvimbo yaishamisa iyi. Mufananidzo 3. Nyoka mubindu. Genesis 2 ndima 16 kusvika ndima 17. Genesis 3. Isaya 14 ndima 12. Mwari akarayira murume Adhamu akati, wakasununguka kuti udye zvinobva pamuti upi zvawo uri mubindu, asi haufaniri kudya
zvinobva pamuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, nokuti pauchaudya uchafa zviro kwazvo. Asi Satani akanyengera mukadzi waAdhamu. Satani akanga ari mutumwa waMwari, asi akamukira Mwari akanga amusika. Aida kuti ave mukuru kuna Mwari. Saka Mwari akamudzinga kubva kudenga, uye Satani akava muvengi waMwari. Satani iye akaipa akauya kumukadzi ari nyoka. Nyoka yakamunyengera ndokuti akanga asingazofi mushure mokudya muchero wakanga wadziviswa. Mukadzi akadya ndokupawo murume muchero kuna Adhamu. Pavakangodya chete, vakabva vaziva kuti vakanga vasina kusimira. Vakaziva kuti vakanga vasina kuteerera Mwari, uye kuti ukama hwavo naMwari hwakanga hwapinduka. Vakabatanidza mashizha okuti vapfeke ndokubva vaedza kuvanda Mwari. Mufananidzo 4. Adhamu nomukadzi wake kunze kwebindu. Genesis 3 ndima 14 kusvika ndima 24. Pano mumufananidzo tinoona zvakaitika mushure mokunge Adhamu nomukadzi wake varega kuteerera Mwari. Mwari akavaranga nokuti vakanga varega kuteerera kurayira kwake. Asi chokutanga Mwari akati kunyoka, nokuti waita izvi, watukwa kupfuura zvipfuwo zvose uye nokupfuura mhuka dzose dzesango. Kubvira panguva iyoyo Satani akaramba ari muvengi waMwari nomunhu. Mwari akafanotaurawo kuti zvizvarwa zvaAdhamu nomukadzi wake zvaizokunda Satani. Jesu akaita izvi paakafira zvenyika uye akamuka kubva kuvakafa. Mwari akati kumukadzi, ndichawedzera kwazvo kurwadziwa kwako mukubereka vana. Uchabereka vana mukurwadziwa. Mwari akaudza Adhamu kuti nokuti akanga ateerera mukadzi wake, akadya kubva pamuti, ivhu raizotukwa. Naizvozvo aizofanira kushanda zvakasimba kuti ivhu rimupe zvokudya zvinomukwanira iye nemhuri yake kusvikira afa. Mwari akavadzinga kubva mubindu. Adhamu akatumidza mukadzi zita rokuti Evha, zvichireva kuti mupenyu. Evha akamuberekera vana. Vanhu vose vakabva pana Adhamu naEvha. Adhamu naEvha navanhu vose mushure mavo vane zvakaipa mavari, uye zvakaipa izvi zvinovaparadzanisa naMwari uye navamwe vavo. Mufananidzo 5. Noa neareka. Genesis 6 ndima 1 kusvika Genesis 7 ndima 5. Vana vaAdhamu nevaEvha uye nezvizvarwa zvakatevera vakawanda kwazvo. Vakatevera nzira dzaSatani uye vakaita zvakaipa pamberi paMwari. Mwari akazvidemba kuti akanga aita munhu. Munhu mumwe chete ndiye akateerera Mwari. Zita rake rainzi Noa. Rimwe zuva Mwari akataura kuna Noa akati, ndava kuzoisa magumo kuvanhu vose, nokuti nyika yazara nokurwisana nokuda kwavo. Saka iwe zvivakire areka. Areka ingarava huru kwazvo. Ndichauyisa mvura yemafashamu pamusoro penyika kuti iparadze zvipenyu zvose pasi pedenga. Zvisikwa zvose zvine upenyu mazviri. Asi ndichaita sungano yangu newe. Pinda muareka iwe nomukadzi wako
navanakomana vako uye navakadzi vavo. Unofanira kuisa muareka pamwe chete newe chikono nechikadzi pamhando dzose dzemhuka nedzeshiri kuitira kuti zvirarame. Uye unofanira kuisa zvokudya zvemhando dzose zvokuti iwe nemhuri yako nemhuka mudye. Mwari akaudza Noa chaizvozvo kuti aizovaka sei areka. Noa akaita zvose zvaakarayirwa naMwari. Noa paakanga achivaka areka, akaramba achiyambira vanhu kuti Mwari akanga achizovaparadza. Asi vanhu vakaramba kutendeuka kubva kunzira dzavo dzakaipa. Mufananidzo 6. Mafashanu makuru. Genesis 7 ndima 6 kusvika ndima 23. Areka payakapera, Noa nemhuri yake nemhuka dzose akapinda muareka. Mwari akapfiga musuo. Mushure mamazuva 9 mvura yakatanga kunaya. Yakanaya kwamazuva 40 nousiku 40. Zvitubu zvose zvapakadzika zvakatubuka uye mafashanu akazadza nyika yose. Vose vaive kunze kweareka vakafa, pamwe chete nemhuka dzose dzaive kunze kweareka. Mufananidzo 7. Muraraungu nechivimbiso chaMwari. Genesis 7 ndima 24 kusvika Genesis 9 ndima 17. Noa nemhuri yake yose vakagara pamwe chete nemhuka muareka kwenguva inopfuura gore. Mvura payakazomira kunaya uye ikaoma panyika, vose vakabuda muareka. Ipapo Noa akavakira Mwari aritari, sezvaunoona pano. Akauraya dzimwe mhuka ndokudziita chibayiro kuna Mwari nokudzipisa paaritari. Mwari akafadzwa nazvo uye ndokubva aisa muraraungu mudenga. Akavimbisa kuti akanga asingazoparadzi zvinhu zvipenyu zvose namafashamu. Mufananidzo 8. Shongwe yeBhaibheri. Shongwe yeBhabheri. Genesis 11 ndima 1 kusvika ndima 9. Mwari akaudza Noa navanakomana vake 3 kuti vabereke vana vakawanda vazadze nyika. Asi zvizvarwa zvavo hazvina kuteerera. Vakarega kuteerera Mwari ndokubva vafunga zvokuvaka guta guru, musha mukuru. Waiva neshongwe yaive yakareba kusvika mudenga denga. Mwari akaona guta neshongwe. Akaonawo kusateerera kwavo nokuzvikudza kwavo. Saka Mwari akati, kana vanhu ava vava somunhu mumwe, vachitaura rurimi rumwe chete, vatanga kuita izvi, uyai ngatiburukei tindovapesanisa mutauro wavo kuti varege kunzwisisana. Mufananidzo uyu vanhu havachanzwisisana. Saka vakamira kuvaka guta ndokubva vaenda kundogara kunzvimbo dzakasiyana siyana. Mufananidzo 9. Jobho anonamata Mwari. Jobho 1 ndima 1 kusvika ndima 12. Pano tinoona murume ainzi Jobho.
ari kupa chipiriso chinopiswa kuna Mwari. Jobho ainamata Mwari mumwe chete wechokwadi, uye akanga asingateveri nzira dzaSatani. Jobho akanga ane vanakomana 8 navanasikana 3, uye aipa zvipiriso achiitira vana vake. Aikumbira Mwari kuti avaregerere, kunyange vaitadzira Mwari nenzira ipi zvayo. Mwari akafadzwa naJobho, akamuropafadza uye akaita kuti abudirire. Jobho akanga ane mapoka makuru ezvipfuwo uye nevaranda vakawanda. Rimwe zuva Mwari akati kuna Satani, akanga achifadzwa naJobho. Asi Satani akatanga kupomera Jobho mhosva pamberi paMwari. Akati Jobho akanga achingonamata chete Mwari kuitira kuti ave mupfumi. Satani akati kuna Mwari, kana mukabvisa zvose zvaanazvo Jobho, ipapo achakutukai. Mwari aiziva kuti Satani murevi wenhema, uye aiziva kuti Jobho akanga ari murume akanaka aingoda kufadza Mwari chete. Saka Mwari akabvumira Satani kuti atorere Jobho zvinhu zvose kuti amuedze iye Jobho. Mufananidzo 10. Jobho munguva yokuchema. Jobho 1 ndima 13 kusvika ndima 22. Mufananidzo uyu unoratidza zuva rokusuwa kukuru kuna Jobho. Varanda vake vakauya kwaari nenhau dzakaipa kwazvo. Muranda wokutanga akauya achimhanya ndokusvikoudza Jobho kuti vavengi vakanga vauraya vamwe vavaranda vake, uye vakanga vapamba mombe dzake dzose uye nembongoro. Asati apedza kutaura, mumwe muranda akasvika. Akati mheni yakanga yarova makwai navafudzi vamakwai, vose vakanga vafa. Muranda wechitatu akauya ndokuudza Jobho kuti makororo akanga avarwisa ndokuvatorera ngamera dzake dzose. Mumwe muranda akauya nenhau dzakanga dzakaipisisa ndokuti, vana venyu vakanga vari pamabiko pamwe chete, pakare pemhepo huru yakavhuvhuta ikaparadza imba ndokubva vafira imomo vose. Anzwa izvi, Jobho akaveura musoro wake ndokuwira pasi nokusuwa. Akati, Jehovha akapa, uye Jehovha atora. Zita raJehovha ngarirumbidzwe. Kunyange zvazvo zvinhu zvakaipa zvose izvi zvakaitika, Jobho haana kutadza nokupa Mwari mhosva. Mufananidzo 11. Jobho anotambudzika. Jobho 2 ndima 1 kusvika 41 ndima 34. Satani akaona kuti Jobho akanga achiri kukudza Mwari. Saka akati kuna Mwari, kana mukakuvadza muviri waJobho, achakutukai. Mwari akabvumira Satani kuti aedze Jobho zvekare. Satani akaita kuti Jobho arware nechirwere chakaipisisa cheganda. Jobho akaenda kunze, akatora chaenga, akakwesha maronda ake nacho. Mukadzi wake akati kwaari, tuka Mwari ufe. Asi Jobho akapindura achiti, tichagamuchira zvakanaka kubva kuna Mwari tikashayiwa zvakaipa here? Shamwari 3 dzaJobho dzakauya dzikataura naye kwamazuva. Dzakatsvaka chikonzero chokutambudzika kwose kwaJobho. Dzakati aifanira kunge akanga aita chimwe chinhu chakaipa
uye Mwari akanga achimuranga. Jobho haana kubvumirana navo. Jobho akapa mibvunzo pamusoro penzira dzaMwari, asi haana kana kutombopindukira Mwari. Naizvozvo Mwari akaratidza ukuru hwake noruzivo rwake pamusoro pezvose kuna Jobho. Mufananidzo 12. Jobho anoporeswa, anowana zvose zvakare. Jobho 42 ndima 1 kusvika 17. Mufananidzo uyu Jobho ava mutano nomufumi zvekare. Ndichakuudza kuti izvi zvakaitika sei. Jobho paakasangana naMwari akaziva ukuru hwaMwari ndokubva atendeuka. Akati aiva nourombo chaizvo, nokuti akanga apa mibvunzo pamusoro penzira dzaMwari. Ipapo Mwari akataura nomumwe weavo vaiva vapa Jobho mhosva ainzi Erifasi, akati, ndakakutsamwira iwe neshamwari dzako mbiri, nokuti hamuna kutaura zvakarurama pamusoro pangu, sezvakaitwa nomuranda wangu Jobho. Saizvozvo akavaudzawo kuti vaende kuna Jobho vandozvibayira sechipiriso chavo chinopiswa, uye kuti muranda wake Jobho avanyengeterere. Mwari akatiwo iye Mwari aizovaregerera. Jobho akanyengeterera shamwari dzake, uye Mwari akagamuchira munyengetero wake. Mushure maizvozvo Mwari akaita kuti ave neutano hwakanaka uye neupfumi zvakare. Shamwari dzaJobho nehama dzake dzakauya kumabiko naye uye dzikamuvigira zvipo. Mwari akamupa vanakomana 9 navanasikana vakarurama 3. Jobho akararama kwenguva yakareba zvokuti akaona zvizvarwa zvake zvakawanda, uye akazofa akwegura kwazvo. Bhuku 1. Nhungamidzo. Rega ndikutaurire nezvomurume ainzi Abhurama. Abhurama akateerera Mwari, uye kubudikidza naye vanhu vazhinji vakaropafadzwa. Gadzirira kuenda pamufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 13. Abhurama anosiya musha wake. Genesis 12 ndima 1 kusvika chapter 13 ndima 4. Mufananidzo uyu unoona Abhurama, mukadzi wake Sarai, naRoti mwanakomana womunun'una wake, navaranda vavo. Vari kuenda parwendo rurefu, nokuti Mwari akati kuna Abhurama, siya nyika yako, vanhu vako neimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza. Ndichakuita rudzi rukuru uye ndichakuropafadza, uye vanhu vose vapanyika vacharopafadzwa kuburikidza newe. Abhurama akatenda chivimbiso chaMwari. Iye navamwe vake vakatora pfuma yavo yose ndokufamba kwamazuva mazhinji kusvikira vasvika kunyika yeKenani. Ikoko Mwari akazviratidza kuna Abhurama ndokuti, ndichapa nyika iyi kuvana vako. Abhurama akanga afamba nomunyika
Asi paakasvika kuNegevhi, nzvimbo iri zasi kweKenani, nzara yakavamo munyika, uye vakashayiwa zvokudya. Abhurahama navanhu vake vakabva vatoona kuti vaifanira kuenda kune imwe nyika yainzi Ijipiti kuti vawane zvokudya. Asi mushure maizvozvo akadzokera kuKenani, nokuti akanga achiri kutenda chivimbiso chaMwari kwaari. Mufananidzo 14. Abraham naRoti. Genesis chapter 13 ndima 5 kusvika 18. Abraham naRoti vakagara pamwe chete muKenani. Vakanga vane zvipfuwo zvakawanda zvokuti mafuro haana kuvakwanira munzvimbo imwe chete. Saka gakava rakamuka pakati pavafudzi vaAbhurahama nevaRoti. Ipapo Abhurahama akati kuna Roti, ngaparege kuva negakava pakati pako neni, kana pakati pavafudzi vako nevangu, nokuti tiri hama. Abhurahama akaudza Roti kuti asarudze chikamu chipi zvacho chenyika chaaida. Roti aida kuzviwanira zvakanyanyisa kunaka, saka akasarudza mupata wakaorera werwizi Jorodhani, uye nzvimbo iyi yaiva namaguta okugara. Roti akaenda kundogara mupata uyu pedyo neguta rainzi Sodhomu. Vanhu veSodhomu vakanga vakaipa kwazvo, vakanga vasingafadzi Mwari. Abhurahama akagara munyika yeKenani, uye imomo Mwari akataura kwaari zvakare. Mwari akati, nyika yose yauri kuona ndichakupa iwe nezvizvarwa zvako nokusingaperi. Mufananidzo 15. Abhurahama anosangana namambo worugare. Genesis chapter 14 ndima 1 kusvika 24. Roti paakanga achigara mumupata, hondo yakatanga. Roti nemhuri yake vakatorwa savatapwa pamwe chete navanhu vose veSodhomu. Saka Abhurahama navanhu vake vakanga vane zvombo vakaenda kunosunungura Roti. Vakakunda muvengi ndokuponesa vose vakanga vatapwa pamwe chete nepfuma yavo. Pavakanga vava kudzoka kubva kuhondo, vakasangana nomumwe mambo, sezvauri kuona mumufananidzo uyu. Zita ramambo uyu rainzi Merikizedheki. Akanga ari mambo weguta rainzi Saremu, zvichireva kuti rugare. Merikizedheki ainamata Mwari uye achimufadza. Merikizedheki akauya kuna Abhurahama nechingwa newaini. Abhurahama akakotama pamberi paMerikizedheki ndokumupawo zvipo. Mambo weSodhomu aidawo kupa Abhurahama zvipo nokuti akanga aponesa vanhu vake. Asi Abhurahama akaramba kugamuchira chinhu kubva kuna mambo akanga akaipa uyu. Mufananidzo 16. Abhurahamu nenyeredzi. Genesis 15 ndima 1 kusvika 21. Genesis 17 ndima 1 kusvika 19. Mushure mokunge Abhurahamu anunura Roti navanhu vose veSodhomu, Roti akadzokera kuguta rakanga rakaipa iri. Ipapo Mwari akataura kuna Abhurahamu akati, usatya Abhurahamu, ndini nhoo yako, mubayiro wako mukuru kwazvo. Asi Abhurahamu akasuwa nokuti Mwari akanga asina kumupa mwanakomana kuti ave mudyi wenhaka yake. Nokuda kwaizvozvo Mwari akabudisa Abhurahama panze ndokuti,
Tarisa uedze kuverenga nyeredzi. Uchava nezvizvarwa zvakawanda saizvozvo. Abhurama akatenda chivimbiso chaMwari, kunyange zvazvo akanga asati ava navana. Mufananidzo 17. Mucheche Ishumaeri. Genesis 16 uye Genesis 17. Tarisa, Abhuramu ava nemwanakomana. Izvi zvakaitika sokudai. Abhuramu akanga agara muKenani kwamakore 10. Achakamirira kuti agamuchire zvakanga zvavimbiswa naMwari, nokuti Sarai mukadzi wake akanga asati ava nomwana. Sarai akanga ane muranda ainzi Hagari. Aida kuti Hagari aite mwana naAbhuramu, uye ipapo Sarai aizotora mwana omuita wake. Ndiyo yaive tsika mumazuva iwayo. Saka Hagari akava napamuviri paAbhuramu. Sarai akamuitira godo, akatanga kumubata zvisina kunaka, zvokuti Hagari akatiza. Asi mutumwa waMwari akasangana naHagari ndokutaura naye. Akati kwaari, uchava nemwanakomana. Uchamutumidza zita rokuti Ishumaeri, nokuti Jehovha anzwa nezvokutambura kwako. Ishumaeri zvinoreva kuti Mwari anonzwa. Achava mbizi yomunhu. Ruoko rwake rucharwa navanhu vose, uye ruoko rwavanhu vose rucharwa naye, uye achararama mukupesana nehama dzake dzose. Ishumaeri akaberekwa uye akazova baba vavanhu vechiArabhu. Makore 13 mushure mokuberekwa kwaIshumaeri, Mwari akauya kuna Abhurahamu akati kwaari, ndini Mwari Wamasimba Ose. Famba pamberi pangu uye uve wakarurama. Ndichasimbisa sungano yangu pakati pako neni, uye ndichakukurisa kwazvo. Kana ndirini, iyi ndiyo sungano yangu newe. Uchava baba vendudzi zhinji. Hauchazonzi Abhuramu. Zita rako richava Abhurahama, nokuti ndakuita baba vendudzi zhinji. Nokuda kwezita idzva raakanga apuwa naMwari, Abhurahamu akaziva kuti Mwari aizomupa zvizvarwa zvakawanda. Mwari akaitawo kuna Abhurahamu, nyika yose yeKenani ndichaipa kwauri, nokuzvizvarwa zvako zvinokutevera, uye ndichava Mwari wako. Mwari akapindurawo zita raSarai rikava Sara. Mwari akavimbisa kuti aizomuropafadza, uye achizoberekera Abhurahama mwanakomana. Mufananidzo 18. Sara anoseka. Genesis 18 ndima 1 kusvika ndima 15. Rimwe zuva vatumwa vatatu vaMwari vakauya kutende raAbhurahamu. Abhurahamu akadana Sara kuti azogadzira zvokudya, uye iye Abhurahamu ndiye akavapa zvokudya. Ipapo varume vaya vakabvunza Abhurahamu vakati, mukadzi wako Sara aripiko? Abhurahamu akapindura akati, ari mutende umu. Mumwe wavarume vatatu vaya akanga ari Jehovha Mwari pachake, uye akati kuna Abhurahamu, zvirokwazvo ndichadzokazve gore rinouya nenguva inenge ino, uye Sara mukadzi wako achava nemwanakomana. Sara akamunzwa ndokubva aseka ari oga, nokuti akanga apfuura makore ake okubereka vana. Akanga asingatendi zvakanga zvataurwa. Ipapo Mwari akataura kuna Abhurahamu akati, seiko Sara aseka achiti, ndichava nomwana zvokwadi here? Sezvo zvino
ndakwegura. Pane chinhu chakanyanya kuoma kuna Jehovha here? Ndichadzokazve kwauri gore rinouya panguva dzakatarwa, uye Sara achava nomwanakomana. Mufananidzo 19. Abrahama anonyengeterera Sodhomu. Genesis chapter 18 ndima 16 kusvika chapter 19 kusvika ndima 29. Vashanyi pavakasimuka kuti vachienda, Abrahama akafamba navo kuti vaende zvavo. Vakatarisa zasi kuSodhomu. Mwari ndokuudza Abrahamu kuti akanga achizoshanyira Sodhomu. Akanga achironga kuparadza maguta eSodhomu neGomora, nokuti vanhu vaiva imomo vakanga vachiita zvinhu zvakanga zvakaipa pamberi paMwari. Vakanga vasiya urongwa hwaMwari pamusoro poukama hutsvene pakati pomurume nomukadzi. Abrahamu akarangarira Roti ndokuti kuna Jehovha Mwari, ko, muchaparadza vakarurama pamwe chete navakaipa here? Mutongi wenyika yose haangaiti zvakarurama here? Abrahamu akatanga kukumbirisa Mwari. Pakupedzisira Mwari akati akanga asingazoparadzi Sodhomu kana aizowana vanhu 10 chete vaishumira Mwari. Jehovha paakapedza kutaura naAbhurahama akaenda. Abhurahama ndokudzokera kumba. Asi muSodhomu makanga musina kunyange varanda vaMwari 10. Vatumwa 2 vaMwari pavakauya kuSodhomu vakaona kuipa kwavanhu. Vatumwa vakarayira Roti nemhuri yake kuti vatize kubva muSodhomu, uye akavaudzawo kuti vasatarisa shure, nokuti Mwari akanga anzwira Roti tsitsi. Mwari akatuma moto kubva kudenga ukaparadza Sodhomu neGomora. Mwari akatuma moto kubva kudenga ukaparadza Sodhomu neGomora pamwe chete navanhu vakaipa vose vaigaramo. Roti nemhuri yake vakatiza kwasara nguva shoma shoma, asi vari munzira mukadzi wake akatarisa shure pakarepo ndokubva apinduka akava churu chomunyu. Abhurahama akanga akumbirisa Mwari kuti aponese vanhu vose vakanga vakarurama. Roti navanasikana vake 2 chete ndivo vakararama, nokuti Mwari akayeuka Abhurahama kuti akakumbirira sei Roti. Mufananidzo 20. Chibayiro chaAbhurahama. Genesis chapter 21 ndima 1 kusvika chapter 22 ndima 19. Sara paakanga ava namakore 10 okuberekwa, akabereka mwana mukomana, sokuvimbiswa kwazvakanga zvaitwa Abhurahama naMwari. Abhurahama akanga atova namakore 100 kare. Vakapa mukomana zita rokuti Isaka, zvinoreva kuti anoseka. Isaka paakanga achiri mukomana mudiki, Mwari akaedza Abhurahama. Mwari aida kuona kuti Abhurahama aizomuteerera here. Mwari akati kwaari, tora mwanakomana wako mumwe oga, Isaka, waunoda, umupe sechibayiro kwandiri. Abhurahama akateerera Mwari. Abhurahama akaisa huni pana Isaka, iye ndokutakura moto nebanga. 2 ava pavakanga vachifamba pamwe chete, Isaka akati, ko gwayana rechipiriso chinopiswa riripiko? Abhurahama akapindura akati, Mwari pachake ndiye achapa gwayana rechipiriso chinopiswa mwanakomana wangu. Abhurahamu akavaka aritari, akaisa huni pairi, ipapo akasunga mwanakomana wake ndokumuisa paaritari. Abhurahamu paakanga ava kusimudza banga kuti auraye Isaka, mutumwa waMwari akataura kwaari akati,
usaisa ruoko rwako pamukomana. Usatomboita chinhu kwaari. Zvino ndaziva kuti unotya Mwari, nokuti hauna kundinyima mwanakomana wako, mwanakomana wako mumwe chete. Ipapo Abhurahama akaona gondobwe rakabatwa nenyanga dzaro pagwenzi. Akapa gondobwe sechibayiro kuna Mwari pachinzvimbo chemwanakomana wake. Saka Mwari akati kwaari, zvirokwazvo ndichakuropafadza, ndichakuitira zvakanaka, uye kuburikidza nezvizvarwa zvako, vana vako, ndudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa, nokuti wanditeerera. Mufananidzo 21. Abhurahama nomuranda wake. Genesis chapter 24 ndima 1 kusvika Genesis chapter 25 ndima 11. Abhurahama paakanga akwegura kwazvo, akadana muranda wake ndokuti, ndivimbise kuti uchaenda kunyika yangu nokuhama dzangu, ugondotorera Isaka mwanakomana wangu mukadzi. Abhurahama akanga asingadi kuti Isaka abude munyika yakanga yavimbiswa naMwari, kana kuti azvitorere mukadzi kubva pakati pavakadzi vechiKenani. Muranda akateerera Abhurahama ndokufamba rwendo achienda kuguta raNahori. Ikoko akakumbira Mwari kuti amutungamirire mukutsvaga mukadzi akanga akakodzera Isaka. Imwe mhandara yakanga yakanaka kwazvo yainzi Rabheka yakauya kubva muguta kuti izochera mvura patsime. Akada kucherera muranda waAbhurahama nengamera dzake 10 mvura. Muranda aiziva kuti Mwari akanga amutungamirira kumhandara iyi, uye kuti ndiyo mhandara yaaitsvaga. Akazoziva kuti akanga ari muzukuru womunun'una waAbhurahama. Muranda akanamata Mwari, uyo akanga apindura munyengetero wake, uye akamutungamirira kuhama dzatenzi wake. Saka Rabheka akava mukadzi waIsaka. Abhurahama akafa ava namakore 175 okuberekwa. Upenyu hwake hwose akanga avimba naMwari kuti aizochengeta zvivimbiso zvake. Saka Mwari akanga amugamuchira uye akamuropafadza. Mwari achiri kuropafadza avo vose vanovimba naye, sezvaakaitwa naAbhurahama. Mufananidzo 22. Jesu anoberekwa. Matiyo 1 ndima 18 kusvika ndima 25. Vagaratiya 4 ndima 4 ne5. Shoko raMwari nderechokwadi. Mwari haatomborevi nhema. Mwari akaudza Adhamu kuti aizotuma musanangurwa wake kuti azokunda Satani. Akayambira Noa kuti aizoparadza vose vakanga vakaipa. Mwari akaratidza Jobhu anoda kuti tiite zvakatinakira. Akaratidza Abhurahama kuti anochengeta zvivimbiso zvake nguva dzose. Mumufananidzo uyu unoona mucheche anonzi Jesu. Panguva yakakodzera akaberekwa kunyika yeKenani, iyo yainzi Israeri. Zita ramai vake rainzi Maria, uye aiva chizvarwa chaAbhurahama naIsaka. Maria akanga ari mhandara paakabereka Jesu. Jesu akanga asina baba vapanyika. Mwari ndiye baba vake. Jesu ndiye anouyisa maropafadzo kunyika yose. Akauya kuzozadzisa chivimbiso chaMwari
chokuti Satani aizokundwa uye tigodzokera kuna Mwari. Mufananidzo 23. Kufa kwaJesu. VaGaratia chapter 3 ndima 13 na 14. Jesu akati akura akava murume mukuru, akadzidzisa vanhu nzira dzaMwari. Jesu akaita zvishamiso zvakawanda kuti aratidze kuti akanga abva kuna Mwari. Asi vanhu havana kutenda kwaari. Vakauraya Jesu nokumuroverera pamuchinjikwa wamatanda. Murwi akamubaya padivi nepfumo kuti ave nechokwadi kuti akanga afa. Mwari akaudza Adhamu kuti aizofa kana adya kubva pamuti. Tose hatina kuteerera Mwari uye tinofanira kufa nokusingaperi. Unoyeuka kuti Mwari akapa gondobwe kuna Abrahamu kuti ariuraye sechibayiro pachinzvimbo chaAsaka. Nenzira imwe cheteyo Mwari, kunze kwokutongera vanhu vose rufu nokusingaperi, akapa mwanakomana wake muoga Jesu kuti afe sechibayiro chezvivi zvavanhu vose. Hongu, chivi chedu chakatiparadzanisa naMwari. Jesu ndiye nzira yokudzokera nayo kuna Mwari. Mufananidzo 24. Jesu mupenyu. John chapter 20 verse 19 kusvika 29. Shamwari dzaJesu dzakaisa mutumbi wake muguva. Akava muguva kwamazuva 3. Ipapo akamuka kubva kuvakafa. Rufu haruna kugona kusunga Jesu, mwanakomana waMwari. Jesu akazviratidza kuvadzidzi vake uye akamira pakati pavo. Vose vakashamiswa. Mumwe mudzidzi ainzi Tomasi akanga asipo pamwe chete navamwe Jesu paakauya kwavari. Tomasi akati kwavari, kunze kunge ndaona mavanga ezvipikiri mumaoko ake uye ndikaisa mumwe wangu pakanga pane zvipikiri uye ndikaisa ruoko rwangu parutivi rwake, handingatendi. Mushure mevhiki, Jesu akazviratidza zvekare kwavari. Tarisa mufananidzo. Jesu akaratidza Tomasi mavanga ezvipikiri mumaoko ake uye akaudza Tomasi kuti aise maoko ake padivi rake. Ipapo akati kuna Tomasi, rega kukahadzika uye utende. Jesu akatiwo, vakaropafadzwa avo vasina kuona asi vakatenda. Hatifaniri kuva saTomasi akakahadzika pamusoro pezvakaitwa naMwari. Yeuka kuti Mwari akati kuna Adhamu aizotuma mumwe aizokunda Satani. Jesu paakafa pamuchinjikwa uye akamuka kubva kuvakafa, akakunda Satani. Satani haana simba pamusoro pevanhu vanotenda kuna Jesu, vanovimba naye uye vanomuteerera. Izvi ndizvo chaizvo zvakavimbiswawo Abhurahama naMwari. Mwari akamuvimbisa kuti ndudzi dzose panyika pano dzaizoropafadzwa kuburikidza naye. Maropafadzo aya ndeokuti tinogona kuponeswa kubva kuchivi chedu uye tigogara naMwari nokusingaperi. Maropafadzo aya akauya kuburikidza naJesu. Tinogona kugamuchira maropafadzo aya kana tikatenda kuna Jesu uye tikateerera shoko rake.